pakachena mambo. Chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Kumcheka weredzo, kumcheka weredzo, kumcheka weredzo, kumcheka weredzo, koburure musha, koburure musha, koburure musha. Chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Manga muchiziva here kuti vakuru vedu vanodzivirira zvakawanda. Manga muchiziva here kuti vakuru vedu vanodzivirira zvakawanda. Manga muchiziva here kuti vakuru vedu vanodzivirira zvakawanda. Kumcheka weredzo, kumcheka weredzo, koburure musha, koburure musha, koburure musha, koburure musha. Manga muchiziva here kuti vakuru vedu vanodzivirira zvakawanda. Manga muchiziva here kuti vakuru vedu vanodzivirira zvakawanda. Manga muchiziva here kuti vakuru vedu vanodzivirira zvakawanda. Chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Chenura makwara tifambe pakachena mambo. Chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Chenura makwara tifambe pakachena mambo. Chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Chenura makwara tifambe pakachena mambo. Koburure musha, kumcheka weredzo, koburure musha. Anzi komucheka weredzo, chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Kambo kari kubva kune vanonzi Sekuru Gore vachitaura ivo kuti hanzi chenura makwara tifambe ipo pakachena mambo. Hanzi muri inopera here makangoitarisa tateguru wangu. Kosei muri iri kupera inyaya yekushaya zivo. Ndosaka tauya nepurogiramu ino kuti tikurukure nasekuru vari kuita basa zvamanje manje vanonzi Sekuru Shumba Nyamuziwa. Vazhinji venyu vanoteerera Point 5 Creative Studios makuvaziva Sekuru Shumba Nyamuziwa. Takamboita ine interview tikataura ine introduction kuti Sekuru Shumba Nyamuziwa ndiani, vanobva kupi, kunzvimbo yekubhinga vanobata basa ravo zvakaita sei. Saka yasvika nguva yekuti vazukuru muzive chiKristu nechivanhu. Vazhinji vedu tinonamata ende patinoenda kuchechi
ukataura kuti ndine zviri pandiri, ndine zvinonditeera, ndine zvinondionesa, zvinondiratidza, ndine mudzimu iri pandiri, unobva wanzi une madhimoni. Saka toda kuti tikurukure muzuva ranhasi, tinyatsooonesana kuti kana tichitaura nyaya yechikristu nenyaya yechivanhu zviri kumbofamba sei. Unokwanisa here kuita mukristu uyezve uchiteera gwara rechivanhu? Ndosaka tadeedza vakuru vanoziva nezvenyaya idzi. Sekuru Shumba, Sekuru Shumba, makadii? Haiwa, tinofara isu. Kwakadiniko kwamuri? Aiwa, tiri munyasha, tiri kuitirwa zvakanaka namusikavanhu. Sekuru Shumba, ndati ndikudeedzei timbokurukura nyaya yanetsa zvamanje manje, hanzi chikristu nechivanhu. Vazukuru venyu vazhinji vari kunamata, vazukuru venyu vazhinji vari kuita zvekunamata, ende kumakereke kwavari kuenda vari kusvikonoudzwa kunzi izvi zvechivanhu izvi zvine mweya wetsvina, iri gwara rava kutora iri harisiriro. Saka toda kuti timbopatsanura, tionesane, tidzidzisane kuti chikristu chii, chivanhu chii. Kana vanhu vakuzosarudza kuti ndaakutora hangu gwara rekuita zvechivanhu, vanenge vachiziva gwara ravari kufamba naro. Kana vati ndaakuita zvechikristu, ndaakuziva gwara randiri kufamba naro. Kuchikristu kunonamatwa Mwari, kuchivanhu kune anonzi musikavanhu. Handizozive muchazonyatsotitsanangurira zvizere. Saka ndo nyaya yandakudeedzerai muzuva ranhasi, Sekuru Shumba, kuti tikurukure nezvayo, kuti tinzwisise kuti zvakamira sei. Ndaakuchikupai chitauriso, sekuru, mukurukure nevazukuru venyu. Naiwa, maita zvakanaka, tinokutendai. Right, regai ndimbotitsanangurei zvishoma kuti vanhu vagone kunzwisisa. Right. Muchiri kurangarira here kuti nyika yeZimbabwe makare kare nesuwo tese tisati tazvagwa isusu tiripo nhasi, kuti nyika yedu yeZimbabwe yakanga isati yane chinamato, asi yakanga ine chivanhu, asi chivanhu chacho vaiti vakataura mashoko avo kuvadzimu vaizoti aiwa tisvitsire mashoko kumhondoro nekumasvikiro nekumakombwe. Makombwe otakura mashoko unotisvitsira kuna musikavanhu. Musikavanhu ndiye Mwari. Ndo mafambiro ataita makare edu isusu, ende ndo angari manamatiro edu isusu echivanhu. Muri kupanzwisisa ipapo? Ongo ndiri kupanzwa. Muri kuona mawiri akazoita chikristu. Atirambe, Mwari variko kudenga, asi nzira dzakazowiwa nadzo kundudzi yemutema zvichibva kuvachena kuvarungu, havana kuuya nenzira yekuda kunamatisa vanhu chete, vakauya nenzira yekuba ruzivo nokuba simba redu isusu rechivanhu. Savakatungamidza Bhaibheri, makada kuona mamwe mashoko ari mubhaibheri unotoona kuti mamwe acho haana kubva kuna musikavanhu. Kukolonizwa kwaitwa vanhu pfungwa, kubviswa munzira dzavo dzechivanhu dzakanga dzachiviwa nevachena, takaisirwa Bhaibheri pamberi, tobva tachinjwa manamatiro edu isusu ataita, tobva tanzi aiwa izvi zvakashata madhimoni. Muri kunyatsa kunzwisisa? Makada kutarisa makare kare anambuya nehanda vaiti vakaenda pamuchakata vakasuma vakakumbira mashoko kusvika kuna musikavanhu, chikafu chaitouya mbuva, ndoyainzi mbuva. Yakanga isingabve kuvadzimu, asi vadzimu ndo vaitora mashoko vosvitsa kunani? Kuna musikavanhu, mbuva youya. Saka vanhu vakakolonizwa pfungwa. Nechida kuona kuti ndiri kutaura chokwadi. Tarisisai mumaholidays, muzororo muyemwe,
25 to 24 to 26 December, April nemamwe maholidays ese ari pakati aya, hakuna murungu waunoona achienda kumafaro kana kubhawa. Varungu vese ivavo unoona vachinamata. Isusu takabirwa ruzivo tikapuwa mafaro kuti tirasike mutsika dzedu dzechivanhu. Muri kuona patakabirwa pfungwa. Izvezvi mukatarisa pasocial media, ingave TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp, anditika varungu vazhinji vese vari kutoridza mbira, vari kutoimba chivanhu. Uri kunyatsa kunzwisisa? Mwari variko kudenga, ende hapana pakambotaurwa kunzi pane izwi rabva kudenga richiti chivanhu chakashata. Chivanhu chiriko, Mwari variko. Asi vakutungamirira makereke ndo vakushandisa atinoti madoctrines aya, mitemo yavo. Haisisiri mitemo yani? Yamusika vanhu. Haisisiri mitemo yamusika vanhu. Madoctrines akawanda akutaurwa machurches makada kuwaona. Kubudikidza nemauniforms nemagemens nemachiesa vanopfeka yaya. Zvimwe zvacho ukazvicherechedza utoona kuti uniform iyi haina zvainoreva. Amutungamiriri wechechi akufoma zvinhu zvipi izvi. Muri kuona manje. Saka chiKristu nechivanhu chinhu chimwe chete, zvinhu zviri museko 1. Zvinhu zviri musame circle, asi zvinopanana nguva yekushanda basa pamunhu. Hakuna muprofita anoprofita asina mudzimu. Hakuna munhu anoita zvechivanhu asina mweya mutsvene paari. Dai munhu ainzi anongori nechiprofita, nyika yese inoinga yakazara vaprofiti. Asi chipo chinenge chakatotarwa nenyika dzimuna musika vanhu. Muri kunyatsa kunzwisisa zvandiri kutaura? Ndoda kutaura example yaiva iri pandiri inini ndakaprofita zvisingaite ndiri kungochena. Kubva ndine 6 years kusvika muform 4. Asi vadzimu vakabuda 1995. Ndapedza chikoro. Handina chivi chandakaita pa nditori mwana mudiki. Munoziva kuti kukura kwevana vamazuva ano nokukura kwevanhu vekare kwakasiyana. Taitotya kuita musikanzwa, but mudzimu wakabuda pandiri. Wabuda pandiri mudzimu wakatanga kutaura zvedzinza kusvika wagamuchirwa neveukama kuti aiwa chokwadi iri idzimu. Asi pandakazvitarisisa ndabudirwa nemudzimu, mweya mutsvene hauna kuenda. Ende nanhasi pandiri pano uchingoripo. chiKristu nechivanhu chinhu chimwe chete. Dai zvanga zviri zvinhu zvakasiyana, asi unoona vanhu vakaenda mugomo, vanoenda mugomo kunokumbirira nefembo, fodya buteriaria, nezvambwa mumapako, mumakomo. Asi unoona futi vanhu vechechi vachipinda muninga ripi iroro, kuvanodii kupinda muravo ninga kana zviri zvinhu zvakasiyana. Jorodhani rinopinda vanhu vechivanhu ndo Jorodhani rinopinda futi vanhu vemakereke. Uri kunyatsa kunzwisisa pandiri kutaura? Ndikuvanzwa. Saka toda kubudira vanhu pachena nhasi kuti chiKristu nechivanhu chinhu chimwe chete, zvinhu zviri musame circle, asi zvinopanana nguva yekushanda. Anditi unonzwa vanhu vachitanza ati namate vakafa, asi munoiziva here shona iriko kuchechi? Right. Havana mate vakafa. Daniel wavanochema naye nengoni, Daniel kubhaibheri ari kupi? Elijah wavanochema naye, Michael, Gabriel wavanotaura nawo, vatumwa vaMwari vakatofa. Alright. Kana vachiti havana mate vakafa, ko vanodanirei vatumwa vaMwari vakafa?
uri kuona panenge pachidyiwa vanhu nemunyati. Ndiri kupaona. Right, ngatiende kumapentecosts. Ndiwo azara pari zvino. Wakamboona dheko yawo kuti ndeye madziva. Alright. Kana muchiti ndeye madziva munenge muchirevei? Ndiyo inoshandiswa nemashave ekumvura. Ana manjuzu, ana magaradziva, ana maerera, chemberedze nhope. Uri kunyatsa kunzwa zvandiri kutaura? Unoona vakaisa gold satin, vanotoziva vanhu vaive vakangwara manje kudarika vana vechechi. Gold satin ushavi hwevekumvura. Blue satin newhite satin ndiye chenura makwara, white blue ye ndiye urapi. Alright. Saka paipai pavanenge vachitaura nemi, nokuti vanhu mapastors nemaprofeti nemaprophetess vakaona kuti vanhu vanobhilivha kuti chechi chete kuna Mwari ega chete, hakuna chivanhu, asi ivo vanopira vanhu vaivai, vanoziva chivanhu. Ndosaka muona ukaenda kuchechi unopedzisira warasika, unopedzisira usisina mari, wakuromboka, iye achibooster. Muri kuzvinzwisisa? Ndiri kuzvinzwa. Vanhu vaiva vanotoziva chivanhu. Tinotogarawo nawo pasi mapasta aya, vanotouya vachitobvunza tosuma sei, tokumbira sei. Vanotobva kudzimba dzavo vakumbira chivanhu, voenda kunonamata. Nekuti chinhu one. Muri kunyatsa kunzwisisa? Saka tinofanirwa kuudza vanhu chokwadi kuti vasvinuke, vaone chokwadi. Muri kuona manje? Saka Mwari, makada kutarisisa Bhaibheri, takada kuriverenga iroriye. Kuna navaRoma uko unotonzwa richitaura kuti usazvidza anodya, neiye anodyawo asazvidza asingadyi. Manzwisisa nyaya yacho? Right. Makada kuzvitarisisa shoko raMwari, makada kutarisa Bhaibheri kubva kuna Genesis kusvika kuna zvakazarurwa, hapana parakataura direct, rinotaura inonzi indirect. Chivanhu nechikristu chinhu chimwe chete. Ipapo ndinoramba ndiri ipapo, chero makati makazoita rimwe zuva ramunoda kuti mutisanganise nemapasta kana pasta umwe chete, timbopisana, munoona kuti anosvika pakunyarara tichimubvunza mibvunzo yatinenge tinayo isusu. Muri kuona? Isusu tinokumbira kuvadzimu vedu, tozoti vadzimu vedu vatisvitsire mashoko kuna musikavanhu, kwose kunamata, kusiyana kwemiriwo kuti umwadya nekabheji, umwadya nevheji, asi sadza ichi rimwe chete. Ndakazombobvunza vamwe kuti ko modi kuita makomo enyu echikristu, vanhu vechivanhu voita makomo avo. Modi kuita majorodhani enyu vanhu vechikristu, vanhu vechivanhu voita majorodhani avo. But vanongoita zvinhu zvimwe chete. Toenda paipe panenge vachitanza atibate mishonga, atidye mishonga, handiti? Ndozvotaura kushina matoka izvi. Ndobva kupai mufananidzo, mapirisi anogadzirwa nei? Anogadzirwa nemidzi, nemiti. Anogadzirwa nemidzi ka? Nemashizha. Right. Ko vari kudii kusiya kunwa mapirisi kana vachizviti vanonamata Mwari? Anditika? Right. Nhasi uno vari kurwara nesiki, vanamatikawo. Arwara nesiki inobva yaibva zvokuramba injection. Ko guchu anozonwirei? Guchu anonwirei? Ndiani wamakaona imimi akanwa guchu akasvika pachechi akasimudza kuti baba manwa mushonga imi? Hapana. Anditika? Inini ndoda kutaura ndakazvimirira inini DJ.
inini ndakanamata kumasowe, munhu aiti akarwara kensa ndaitotora mushonga ndotonamata kuna Mwari ndokumbira ndorapa munhu opora. Zvinhu zvezve zvinoenderana zviya. Komikoka vanoitorerei vachindopisa kumachechi kwavo kuti kuungane vanhu kana mushonga wakashata. Chivanhu ndo chinamato, chinamato ndo chivanhu. Bhaibheri rakataura zvine uchenjeri DJ. Kudza baba vako namai vako mazuva ako awedzerwe panyika. Pane munhu asingakudze baba wake here? Aiwa, tese tinovakudza. Pane munhu asingarespect amai vake here? Aiwa, tese tinovaremekedza. Ishona hombe yakataurwa pai. Muri kunzwisisa? Ishona guru yakataurwa pai. Muri kunyatsa kunzwisisa? Saka inaurwa yekuti makada kuverenga bhaibheri mushe makada uri nzvera mushe zvakanaka unotoona kuti pane pamwe paitotaura kuti tora muti wakati newakati waitogadzira mafuta aizodzwa makings, madzimambo. Mamwe acho achimentiswa vanhu vachiitwa mentorship ye vachianointwa, but zvakabva kumidzi nemashizha. Uri kunyatsa kunzwisisa? Saka toda kudzidzisa kumhuri yeZimbabwe nenyika dzose kuti chivanhu nechikristu chinhu chimwe chete. Makambozvitarisa? Muhacha unoshandiswa kumasowe, muhacha chii? Imuti wemusango. Hoko dzemutara dzavanoshandisa chii? Imuti wemusango. Kristu mwanakomana waMwari zvaakafamba panyika, akafamba neida, akafamba nekupesanisa vanhu. Nhasi uno isu ndisitakuisa madoctrines edu isusu yekuda ukamboona kuti vanhu vari kudyirwa mari nezvinhu zvakangopusa so kumachurches. Chokwadi. Ukada kuona history yemapastors vanogara vachirenewa, vachiupgrade mastrategies kuvanhu. Asi tane vanhu vazhinji vangwara vakudzoka futi kuchivanhu. Muri kunyatsa kunzwisisa? Saka chivanhu nechikristu chinhu chimwe chete chakaita combined chinhu chiyachiya, asi ndakureverai kuti chiri musame circle, chinopanana nguva chete yekushanda. Manzwisisa? Aiwa, ndiri kupanzwa. Saka makada kuona mutemo kuchivanhu nemutemo kuchinamata wakangofanana. Chivanhu achide kupomba, achide mushonga weropa. Muri kunyatsa kunzwisisa? Wakaenda kuchechi zvinhu zvimwe chete. Pane umwe pastor sondiri kukangamwa kutaura zita rake, akati iwe ukaona uri mukristu uri munhu wechivanhu usina fembo, ziva kuti havasati wakuziva chinamato nechivanhu. Akazama kuonesa vanhu chokwadi. Saka vanhu havasati vakuziva nenyekuti vanoita chechi inonzi chigamura midenga. Chivanhu chiriko, chikristu chiriko, asi chinhu one. Munhu kana ari munhu ane chivanhu akasiya chivanhu anoenda kunoprofita. Munhu kana ari muprofiti akasiya chiprofiti anoenda kuchivanhu. Vanhu ngavazive zvinhu izvozvo. Vanhu vakabirwa, uri kuona pakabirwa vanhu nevarungu ruzivo. Tinotedzera culture yani? Yevarungu. Takusiya culture yani? Yedu yechivanhu. Wakaenda kuAmerica izvezvi, wakaenda ku UK unotoona vachitopira varungu.
kutopira chakwe chako, kupira midzimu chaiyo chaiyo. Imi mokandirwa zvinhu zvinonakidza, mobva makangamwa chirungu, mobva makangamwa chivanhu, makuda chirungu. Uchiri kurangarira here kuti takada tarisa kuma-90s uku nekuma-80s chirwere chekensa changa chisiko zvokutodaro nemhaka yei. Kudhara taidya matamba, handidya, taidya michero yakasiyana siyana yemumasango yaitotirapa iyo iya. Izvezvi zviri kuona kensa yakuuraya vanhu kutodarika chirwere cheAIDS inhau yechikafu chatakudya ichi. Hatichadya zvechinyakare zvataita kare. Uri kunyatsa kunzwisisa? Vanhu ngatidzokei. Nyika yedu wakada kuitarisisa haina kubvira yakahwinwa nechinamato kai. Ndiani muprofita wamakanzwa kuti akaprofita vanhu kunzi nyika yakudai, kana kuti nyika yakakumbirirwa nebute? Zimbabwe kuti igadzwe chivanhu. Saka vanhu ngavadzidze kuti chivanhu nechinamato chinhu chimwe chete. Kuenda kuchechi hakuna kushata. Chero inini panapa ndiri pano ndototekedzare matare, but ndinotonamata ingawani. Muri kunyatsa kunzwisisa? Ndinotonamata DJ, ndinotonamata pano. Muri kuona? Yes. Saka inhaurwa yekuti vana vesangano ndo vari kurasiswa nemafoundation vanofounda amachurches. Ndo vanovapa madoctrines neimwe mitemo imwe yekuti unonyatsa kuti panapa vanhu vakabatwa kumaziso. Handiti? Vanyanya vanhu vechechi vari kunyanya kuisa mabhidhiri ekutenga vanhu, vobhilivhisa vanhu. Asi wakada kuzoona in time goes on unoona kunzi chechi yakuitika zvimwe zvinhu. Matare nechikristu chinhu chimwe chete. Zviome zvirwadze chinhu one. Manzwisisa? Ehe, ipapo ameno kana mune mumwe mubvunzo wamuda kuti mumbondibvunzawo tichienda mberi pamusoro pezvinhu zvandataura. Aiwa, pane mubvunzo mumwe chete wauya kuWhatsApp kwangu tichivhara chirongwa chedu because nguva dzedu dzadyana. Zviri kunzi hanzi sei vechivanhu vasingatende muna Jesu Kristu vachitenda munani? Muna musika vanhu. Ko sei vechikristu vachitenda kuti Jesu Kristu ndiye akauya kuzofira kuti zvivi zvavanhu zviregererwe? Right, regai ndimupindure. Vanhu vechivanhu vanototenda kuna Jesu ende vanototenda kuna Mwari. Alright. Ndosaka munamato isusu wechivanhu tichizopedzisa namusika vanhu. Muri kunyatsa kunzwisisa? Isusu tinototenda kuti Jesu ariko, tinototenda kuti Mwari variko. Ivo vanongotenda kuna Jesu chete, handiti? Kuna Mwari chete, handitika? But wakada kutarisa munhu iye akatoberekwa mudzinza, kukura kwake akatojikiswa mishonga, akatoombererwa kuti aiwa mumusha muno maana Jakobho watabereka, anotosumirwa kudzinza rake. Muri kunyatsa kunzwisisa? Isusu tinototenda kuti kuna Mwari, kuna vadzimu. Ingwani ndataura kubva kumashure. Ivo manje vanobva varohwa nemusoro kunzi hakuna chinhu chinonzi vadzimu. Madhimoni. Ende ukada kuona dhimoni nemudzimu izvinhu zvakasiyana. Uri kunyatsa kunzwisisa? Ndokubanzwa. Dhimoni nemudzimu zvinhu zvakaita sei? Zvakasiyana. Asi dai apindura nokuti chivanhu
isusu tobudirwa nemidzimu. Chakasiyana neng'anga. Ng'anga manje dai vanga vataura nawo ing'anga taiwirirana. Nokuti ng'anga haina mudzimu. Ng'anga munhu anoenda kunoromba simba reurombwa rekudeura ropa kuti aite basa. Saka ndosaka muchiona isusu kuti isusu vanhu vechivanhu neng'anga hatiwirirani. Hatitochidzane nenyaya kuti ng'anga inobata ropa. All right. Iye aisa message handiti. Asi all right, nawe chidambomubvunzawo kuti paipe pamunoenda kuchechi paipe chitaura uchini chinonzi go back to sender. Iyi go back to sender iyi inenge chibva kuna Mwari here, inenge chibva kuna Jesu here, inenge chibva kuna ani? I think zvatichaita second episode yechiKristu nechivanhu tichange takuvhura malines, vanhu vachinyasobvunza vachipindura muchisangana nevazukuru venyu sekuru. I think tikadaro zvinotibatsira second episode. Aiwa ipapo zvakanaka. Aiwa ndiripo. Aiwa tinotenda nenguva yamatipa. Right. Tichipeta chirongwa chedu, I think vazukuru ngavangogara vachitoziva kuti Friday yega nenguva dza9 o'clock pa.5 Creative Studios tinenge tina sekuru Shumba tichikurukura nyaya dzechivanhu, chiKristu nechivanhu, tichienderera mberi. Nhasi tangoti tingoita introduction, nhanganyaya, kuti vazukuru vazive kuti ramangwana rakamira sei. Uyezve tichange tichiunza vafundisi, tichange tichiunza vaprofita, tichange tichiunza vanhu vakasiyana siyana vachisangana nasekuru Shumba. Tichange tichivhura malines edu, vazukuru vasekuru Shumba vachisangana nasekuru Shumba. Sekuru Shumba kana vachiti vanoona zvakavanzika, vabatsire vazukuru vanenge vari paline. Nekuti panapa pa.5 tiripo pakutaurira vanhu chokwadi, tiripo pakuudza vanhu chokwadi. Enda handifunge kasekuru kana mune dambudziko nazvo kuti kana tavhura malines vazukuru vauya pamhepo, kana manzwa izwi richitaura zvakati pamusoro pemuzukuru anenge aripo kana kuti vanenge vari pamhepo, munokwanisa kuvabatsira. Nekuti magara munobatsira vanhu vari pamhepo kudhara. Ichokwadi. Saka tangoti nhasi inhanganyaya, tivhure tiite an introduction, tionese vazukuru kuti chiKristu nechivanhu zvakambomira sei, zviri kufamba sei. Episode yedu yekutanga, mashoko enyu ekupedzisira kune vari kuteerera sekuru Shumba. Aiwa, inini ndinotenda kumhuri yeZimbabwe, South Africa, Botswana, Malawi, Mozambique, Tanzania, UK, America nedzimwe nyika dzose dzandisina kutaura. Ndinotaiwa vazukuru vangu, ndinokutendai. Friday yega nenguva dzinoti 9 o'clock pachivanhu chedu tinoti pfumbamwe. Ndichange ndiripo naDJ tichitaura pamusoro pechinhu chinonzi chiKristu nechivanhu zvakambomira sei. Aiwa, ini ndinokutendai nenguva yatapiwa iyoyi. Right, sekuru, musati maenda ndaitaurira vazukuru venyu masvondo apfuura aya kuti muchange muri kunzvimbo yePretoria svondo rino. I believe and ndinotenda kuti mutoriko kuPretoria. Makange muri kuCape Town mukafamba kuenda kuPretoria. Ndikaudza vazukuru venyu kuti sekuru Shumba haasi munhu wepaindaneti, haasi munhu asingazikanwe. Ende vari kuona izvozvi, mufananidzo wenyu uripo paskrini izvozvi. Vanoda kukufonerai, nhamba dzenyu dziripo paskrini. Vanoda kuita video call nemi, nhamba dzenyu dziripo, vanoita vokuonai. Saka ndoda kuti mutaurire vazukuru venyu kuti munokwanisa kuvabatsira sei. Tine vazhinji vari kuUK, tine vazhinji vari kunyika dziri kure vasingakwanise kuuya mudare rasekuru Shumba. Vanokwanisa kubatsirika sei vazukuru venyu ava? Ichokwadi ichocho. Nditori nevamwe vazhinji, hatingataure munhu nezita kakosi iprivacy yake. Nditori nevazhinji vandiri kutaura navo kunana Australia, Spain, UK,
America vari kutouya 3.5 iyoyi ende tichibatsirana online. Kana kune zvinhu zvinenge zvichida kuenda ikoko totsvaga matano nenzira yokuti zvinhu zvavanenge vachida zvisvike ikoko, asi vazhinji ndiri kuvabatsira paonline. Inini mabatsiro angu andinoita paonline, ndine consultation yangu inobviswa mudare, munhu anotumira piki rake, zita nesenemu nemutupo. Ndo zvinhu zvandinosuma mudare rangu, zvandinenge ndadzidziswa ndochidzosera mhinduro kumuridzi. Wonzwa muridzi achitotenda kuti aiwa sekuru ramuri kunditaurira ichokwadi, zvino ndokunda sei. Kubva ipapo zvichienda mberi takuchibatsirana tichitoudzana kuti dare rako takuritekedza zvakati nezvakati. Zvakati nezvakati. Ndine vamwe vari kutotenda izvezvi, nditori nematare mazhinji izvezvi, ndikatobva panapa izvezvi pamhepo ndakutopinda matare evanhu veku-UK vatutumira mapiki avo nezvinhu zvavo, vandiri kutotaura navo, ndakutoda kutopinda pamabasa avo andinoda kuvakumbirira. Inini ndinobatsira, ende kana munhu akada kufona nevideo call anondiona, ende handisi munhu iwo chitsotsi-tsotsi. Nditori nevamwe vandakatobatsira veku-UK. Umwe munhu akati asekuru ndiri ku-UK ndingagutsikana sei, ndikati manje ndikupe nhamba dzevanhu zvinoitere. Kwabva kwazoita umwe chete akati vasekuru mupei munhu iye, ndikamupa nhamba dzemunhu wakataura naye ku-UK, akatoona kuzvaari tori munhu wepedo. Vakawirirana vakaonesana zvikanzi aiwa sekuru Shumba havasi tsotsi. Because dambudziko inini handisi munhu tsotsi, handinyepere munhu, ende handife ndakabloka munhu. Chero munhu akatoti kwira ndege sekuya kwandakaita kunoku Cape Town, ndakatsvaira Cape Town yese kune vanhu vaindida. Izvezvi ndamunzvimbo yePretoria kugara nguwa kuzoni 1 ndokwandiri. Kana kune vanoda kuuya vanouya, kana kune vanoda kutaura neni pafoni vanotaura neni. Nhamba dzangu inini dzerunhare dzandoshandisa +2 +27 67 285 0629 +27 67 285 0629 ndo nhamba dzangu dzekufona idzodzi nepaWhatsApp. Ayo, tinotenda sekuru Shumba, tinotenda nekujekesa kuti vazukuru venyu vanyatsoziva. Ende ndichida kutaura mashoko aya ndisati tavhara chirongwa. Sekuru Shumba havasi munhu anongobatsira pamweya chete. Sekuru Shumba munhu anobatsira even panyama, physically. Why am I saying that? Ndakasangana nasekuru Shumba ndine dambudziko rangu raitondinetsawo. Ndikada kukuudzai zvinhu zvacho hatizotaure pamhepo, but ndangoti rega ndingozvitaura since ndina sekuru Shumba paline. Sekuru Shumba mwedzi wapfuura uyu vakandibhadharira rent. Sekuru Shumba mwedzi wapfuura uyu vakandibatsira nezvimwe zvinhu zvandaisakwanisa kuita, because vazhinji venyu munoziva matambudziko ataisangana nawo paplatform panapa, tichinetsana nemaprofita venhema vachigadzira zvavanenge vachigadzira, matambudziko achiwanda. But ndakataura inini ndikati inini ndine vanhu vanondibatsira, vamwe vacho handikwanise kutaura pamhepo. Ende nhasi ndazozvitaura kuti sekuru Shumba ndiye mumwe wevamwe vanhu ari kundisimbisa, ari kundibatsira kuti nokutendai nenguva yamatiwanisa. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru venyu vakateerera. Aiwa, ndinoti mashoko angu ekupedzisira kuvazukuru, inini handisi kuzviti ndinogona kana kuti zviri kutaura DJ kuti ari kuzviti sekuru vanogona. Inini ndiri munhu wandoda kuti ndikusimbisei. Inini sekuru Shumba pachangu ndakazvimiririra, handizviti ndinogona. Asi chandoda kukusimbisai vazukuru, shandirwa nemunhu waunoona kuti uyu anokubatsira. Nechimwe chandoda kukusimbisai vazukuru chapa vanhu matambudziko, handiri kuona vazukuru vari kuuya kudare kwangu. Nhau yemushonga yeye yamunoti maremedies ari kushandiswa pamaInstagram ipapa apa, pamafacebook, patwitter ari kutaurwa aya. Tine vanhu vakawanda vasangana nenjodzi dzandiri kuvabatsira kuno nokuda kwemishonga iyo. Batsirwa nasekuru Shumba uchiziva kuti dare rasekuru Shumba riri kwakati. Batsirwa nemuprofita waunoziva kuti mangwana kwakatika chimwe chinhu, unoziva kwekudzokera. Vazukuru vangu ndiri kukuvimbisai aya mashoko. Asi chandinoda kukusimbisai, rambai kubatiswa mishonga yeropa yekuromba, kuda kuti mari iuye wakagara, unopedza hama,
unopedza vana, iwe unozova dambudziko kana kugara wakupenga, hama dzakupenga. Ndinokusimbisa ndichiti ini kana makuya kwandiri handirombese, handigone kupa munhu mushonga kuti mari iwe akagara. Inini changu chandinogona, ndinogona kugeza shavi rako reuvhimi, ndinogona kugeza dzimu rako, ndinogona kugeza chipo chako iwewe kuti uwane basa kana kuti bhizinesi rako rifambe zvakanaka pasina kuwedzerera. Ndo mashoko angu andinoda kusimbisa kwamuri vazukuru, nokuti vana vazhinji vachema nematambudziko ekurombeswa nokundoromba vachipiwa mishonga inotyisa ine mhiko. Ukaona wakupiwa mushonga une mhiko muzukuru, chingwarira zati upenyu waenda musango. Ndo mashoko angu andinokusirai kumhuri yeZimbabwe nevamwe vose vari mativi mana enyika dzandisina kutaura. Ndoti ndatenda. Right, chikristu nechivanhu. Nasekuru Shumba episode 1 munoiunzirwa kwamuri ne.5 Creative Studios. Kune vane mubvunzo vachada kuziva zvimwe zvavakasiyana siyana, ndinyorerei panhamba dzangu dzamuri kuona paskrini apo. Toita sei? Tokurukura, toisa pasi mibvunzo yenyu. Patinosangana nasekuru Shumba next week tichange tichivabvunza mibvunzo iyoyo, ende tichange tiine link ratinenge tinaro mucomment section kana kuti mutop chat. Vazukuru vari kwakasiyana siyana muchijoina kuti mukwanise kukurukura nasekuru Shumba. Namba dzangu ndodziri pascreen apo. Episode 1 chikristu nechivanhu nasekuru Shumba every Friday nenguva dza9 o'clock tinenge tiri panapa pa.5 Creative Studios. Vanoda kubatsirwa, vanoda kubvunza, vanoda kuziva zvakasiyana siyana, sanganai nesu. Wodzai vamwe, wodzai hama neshamwari, mubatsirike. Usade kuyeuka bako mvura yanaya. Gara wakagadzirira. Namba dzasekuru Shumba ndidzo dziripo paskrini apo. Musazoti ndakaenda kune vamwe sekuru Shumba vandakaona paFacebook vakanditi zvakati. Imbavha idzodzo, siyanai nadzo. Sekuru Shumba ndo vamuri kuona apo. Usati waendesa mari, ita video call, wotaura nasekuru Shumba avo. Ukasawirirana nasekuru Shumba avo kana kuti sekuru Shumba avo ukavapa mari vakasakubatsira, namba dzangu futi dziri paskrini apo. Dzoka futi kwandiri kuno, and then ndinouya futi pano newe na ivo sekuru Shumba kana vasitadza kukubatsira. Tovabvunza kuti ko sekuru, uyu muzukuru akauya akabvisa mari yakati akapiwa zvakati zvikasashanda, sei zvadaro, chichiri kuitika? Nekuti pano tinosimbisa chokwadi, pano tinofambira nyaya dzechokwadi. Sekuru Shumba ndinokutendai nenguva yamatiwanisa, ende tinosangana zvakare muzvirongwa zvinotevera. It's not only Fridays yatichange tina sekuru Shumba, but tichazenge tichikurukura navo during the week, but ma live stream edu tichange tichimaita every Friday nenguva dza9 o'clock. Sekuru Shumba ndinokutendai nenguva yamatiwanisa. Aiwa, neniwo ndinotenda nenguva iyo yatawaniswa. Kana wanga usati wasubscribe pa.5 Creative Studios, subscriber. Tine vafundisi, tine vashandiri vanoziva zvechivanhu, tine vanhu vakasiyana siyana vatichange tiinavo. So hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded.